Chikunguru Grace. Chihuri Philip. Nyaya ndegundikuma uroyi ndakuti pane mumwe chete uyanevodza kuchakupa imari dare zvaitwa amutsvaka izvozvo ndi Chikunguru Grace saka kuna Chihuri Philip. Akafamba sei Grace? Inini ndinonzi Grace Chikunguru. Ndakasimuka pamba pangu musi wa25 May ndichienda kunobvunza nyaya yemari yatakanga tatengesa fodya. Saka mameseji ekuti mari yapinda akanga asina kusvika. Ndikati arega ndibvunzewo wama. Saka pandakasvika pamba pachihuri ndakaona mukadzi wacho achichaira. Vandabvunza ndikati kwenyu mari yapindawo here nekuti unogona kufambira pasina iyo mari isina kupinda. Zvikanzi nemukadzi wacho yedu haina kupindawo asi wakamunda watouyawo pano wakati hayawo haina kupinda asi tawirirana kuti tichaenda musi wemana. Ndikati zvakanaka nhasi zvoiri weekend tinogona kuzofambira pasina chiregai ndinoudzawo baba wari kumba kuti chiregai henyu mozofambawo nevamwe musi wemande. Zvechokwadi ndakadzokera kumba kwangu. Ndadzokera kumba kwangu ndichisvika ndichiudza baba wekumba kwangu ndisina kumbogara zvakanyanya. Wachihuri wakabva wachika pamba pangu wakati gogo boy tikati svikai. Takafungidzira kuti Wachihuri wauya nenyaya yemari yandandafambira. Wachihuri wakati marara sei? Tatarara iti mararawo. Zvikanzi ndauya kwamurimi maiduri. Ndikati kwakanaka ini. Zvikanzi ndatuya mutore nhombo yenyu yamakanda pamba pangu. Ndikati ini ndinozokanda nhombo yandatorepi Wachihuri handina chandauya nacho kumba kwenyu. Ini chandafambira inyaya yekuti tinzwane nyaya yekuti mari yenyu yapinda wei. Handina kuuya nenyaya yekuzotsvaga kuparadza pamba penyu. Zvikanzi zvandatokutaurira chitouya kumba kwangu kutonhonga nhombo yako. Ndikati nini handina kodzero yekunhonga dombo randisina kuya naro. Asi tanda kutokukumbira imi Wachihuri chitorai nhombo yacho monofamba nayo kana mandibata mouya mototangira ipapo. Wachihuri wakabva wati ndisi kutomboda zvekutaura uya tore nhombo yako. Ndakabva ndasara ndakagara pamba pangu. Wachihuri waenda kumba kwawo padhuze ndakawanzwa wachitaura nemunext door wawo. Chibva ndati kune mumwe munhu achiswahili chete regai ndisvikewo ipapo. Ndakabva ndasvika ndikati Wachihuri mai Chihuri ndauya ndonyaya yauya nemurume wenyu kumba kwangu asi ndauya kuti ndizozvipupurire kwamuri kuti handina kuya nechinhu pano. Saka izvo ndisina kuya nechinhu pano ndaakukukumbirai kuti imi michitorai nhombo iyi mufambe nayo kana maine zvamazobata muzondiudzawo nekuti handina kuuya kuzoparadza pano ndatouya nerudo rwangu rwese. Zvechokwadi takabva tangotaurirana ipapo. Chihuri akati nini nhombo ndatotora ndaisimudza kumabvazuva katatu ndikairasa. Ndikati mazorasa sei? Indakutaurirai tifambai nayo. Saka zvingureva kuti kumabvazuva matonzwa nedenga kuti ndini. Zvikanzi ndatokuudza kuti uzvizive kuti zvawaita pamba pangu ndazvibata. Ndiyo nyaya yandauya nayo kudare. Kana wakakandawo nhombo unotaura nyaya yodito ndovhenekwa zvoonekwa kuti uroyi wakasiwa huko. Titaure. Inini nayo ndiri panext door. Pavafana neapp nepale pakawakwa building ipapo. Saka inini ndaitotaura hwangu nyaya nemumwe wangu. Saka ndobva ndaona amai avo achibva kumba kwangu vachiuya kumba kwangu. Kumba kwangu kwakuine mudzimai angari anga akutsvaira akabva kugate achitsvaira kudai akutsvaira pachiwanzi chaipo. Saka avo vakauya vataudzana nyaya dzavo asi inini ndakatarisa kudaro wachibva wapfuura kudai wakupfuura wakusvika kugate ndobva wadonedza nhombo. Wadonedza nhombo inini ndakangoona kuti munhu ane chaadonedza asi kuti ndizoti chinyi handina kuziva. Nguva iyoyo pandatotaurira mumwana ndinayo kuti pane chinhu chadonedzwa nemunhu ndodawo ndoona kuti chii. Pandasvika ipapo vandanoona paita nhombo yadonedzwa
Saka iwo aifamba wachienda kumba kwawo hakusikuri. Inini ndichibva ndabva ipapo vandatanga kutaura nemukadzi wangu ndikati iyi nhumbu yakandwa apa iri papa. Vandati ndachibuda ndichiendawo kumba kwawo. Vandasvikawo kutaura kuti madonedza dombo renyu ramadonedza kumba kwangu uyai mutore. Ndiwo mashoko andakataura. Wakaona ngori distance ipi sepanapa. Panapa nepane building yepapo. Zeni ona munhu achidonedza dombo. Maitira akatoita zvekudai. Munhu adonedzeka. Kwa dombo building wanganoti mudombo. Munhu akana arufamba yanga yakakura sei nhumbu yacho? Yanga yakakura so. Sanza kai. Dzanza dziyai. Saka ungaione kuti uri kuno ndiri kure ka ndakatoona kuti munhu adonedza chinhu. Action yaakaita. Ndakatoona kuti munhu adonedza chinhu. Pandaenda ipapa paadonedza paya. Ndasvika paine dombo rari. Ndo pandakati uya mutore dombo renyu. Majira ndada kuti muzoti nzvimbo yacho yakaita sei yekuti ungato identify kuti dombo iri ndo rakandwa. Pachiwanze inzira yakakwetswa kudai so. Saka mai vakatanga kuchaira kugeti vachidzoka kupi kudhuze nemba. Ndofunga pangori nedistance yakabva panapa kusvika pane motikari ndobva paine ndo road yepamba pangu kubva kugeti. Saka kubva uko kwavaitsvaira vachidai so iwo vakachifamba wakafuratira uyo anga ari kutsvaira kwaudi. Nhombo yacho wainonga wakabvanda nayo mumba kwavo? Handina unonga nhombo pekutanga. Ndakasiya iripo. Ndobva ndaenda kumba kwavo. Pawakati handiuyi ikoko. Inini vandadi vandangonhonga nhombo iya vandadi vandarasira hangu kunze kwewaya yangu. Zvapera ndongoti akutobvumwa kakwaari kuita murimo atori nechokwadi kuti zvakatoitika. Saka ndachifungoti vanogona kuenda kuseri kweshuo dai ngari kurapa zvino ari kunyatsopfuma kuti mai avakato ari kubvuma but kubvuma kwacho apotera zvakwadza panyaya yawo vachihura akutaura nyaya yekutanga kutsvaira kutanga kutsvaira kunze kutaura mukati ada kudza toona kuti pazvakaitika papakachena papakachena papari wai pamusoro iyi mama baba Chihuri muri kuona kuti mabvuma kuti makaenda kumba kwamai avo mukavapuma kuti madonedza dombo maanzi namai avo kana ndirini ritorei mufambe naro imi muri kuti makatora dombo mukarirasa zvino muri kufunga kuzoita sei iwo mai vakakanda chakaipa papapeni? Inini handina zvandakanyaofunga nezvazvo maningi nekuti kukanda kwawakaita nhombo pane kakutaudzana katatakaita. Saka ndichibva ndaona kuti munhu uyu ndofunga makandiro aita nhombo ari kuti ndinyarare iwo aitawo zvavari kuita. Saka ndakabva ndangoti alright ndakanda hangu nhombo yangu ndakanyarara ndakangoisa mumaindi mangu izvo. Ngoenda kuseri kweshuo kuti zvibude mai avo chenawo kuti inini wanzwa kuti handina zvandakanoita baba waziva kuti mai avo handina zvavakaita nokuti mangwana anozinga kuti wakaona chavanoona pamba pavo voti ndakataura zvakaitwa namai waya. Saka vakaenda kuseri kweshuo zvinotijekera kuti tione kuti mai avo ichokwadi here kuti havana zvavakaita pamba ipapo baba avo ichokwadi here kana kuti vari kunyepera nesi vanhu vanga wataudzana kutaura kwavo wakungoda kungorwadzisawo mai avo. Pamusoro inini kana iri mari yedare ndinayo ndinayo
Tamboenda then tonoona kuti pane chakaitika here then kana pasina then moripira mo nekuti distance yamunoti mukaona kuti munhu ari kukanda kana kurasa patoshangamire ane simba ripi rekurasa nhombo umborofita izve chandingatoda kutaura panyaya iyi ndechekuti one hour inini ndiri chairman pane zvawairwisa kuedza kuti inini ndinyarare pane area yaida kuisa magadhen awo saka inini ndairamba ndichiwarambidza kusvika wandotora tanopiwa tsamba yekwa-DA kuti waregere zvaunga wari kuita saka wakaona kuti munhu uyu ndiye ari kurambidza magadheni edu kuti tiite magadheni wachibva waita zvawakaita izvizvi vandatoona kuti ndonyaya kwakuti unyaradza kuti nyarara hako tiite zvatinoda kuita ndonyaya ndakaona hausi uroi inini pamusoro nyaya yemagadheni kutaura magadheni akapegwa ari 5 rachairman rababa wekuba kwangu newamwe wana baba watatu zvadaro chairman handizivi maofisa awo akanopinda ndopakatanga kuti nzvimbo yacho ndakuida yese ndokukonana kwakaita newangu nanhasi nyaya iri kutonetsa akuda kuti aite munda wake pasasaita iwo wamwe wapedza kugadzira ndokukonana kwaurita ungaramba wachitenderera zvavo yanga ari yekutonyaradza nekuti nyaya iyi yanga isi kunyararwa nemuromo nekuti isusu kanzera iyo mudhumeni nekomite yekumusoro yese yanga ari kuzviziva nhau iyi saka kuti waenderere mberi nemagadheni wanga wachipiwa matsamba wangaona kuti chairman uyu ndiye aramba arusimudzira nyaya yekuti tiregere apa wachibvaona kuti regai tidi timunyaradze muromo wake uyu aite wiki hapana munhu saka inini ndairamba ndiri kushinga kuti nzvimbo iyi ngaisabatwe sinzi yanetsa ngairamba yakadaro munganyatsotsanangurire kuti imimi makanyatsozva kuti mai yawo wakanda domba nditi mukariona riripo iko nhasi maakuti dombo iroro makarasa ndakarasa saka isusu darero rinoziva sei kuti makaona dombo zveshuwa inini hapasina proof yekuti wangaziva sei kuti ndakaona dombo because inini dai kwakuti handina kurirasa nekuti awa pawakaita hasha dzavo ndaona kuti dombo iri kana riri rekuti wanhu wadawo ndinyaradza rega ndiise chipiyaniso changu ndikande kunyaradza idombo rinenge riine simba inini ndane nguva ndichienda kumasoyo ndichinonamata wakandidzidzisa kuti ukaona zvakadaro unoisa chipiyaniso chako wononga zvinoshaya basa nekudi nekuisa chipiyaniso kwaunoita kubva unongobva ukandawo uyu anga aramba nhau yake anga aramba kuti aiwa ina handina ukanda ndikati alright ngazvinetsi rega ndiitewo zvidiki zvandakaudzwa handangoita zvidiki zvandakaudzwa wechihuri waona munhu aisa nhombo mushonga ka nhombo takadzidziswa masoti hausi mushonga tichii nhombo inotobatsira kana kuti inowikena zvimwe zvinhu chinobatsira nekuwikena hausi mushonga ndaziva kuti hausi mushonga imi mataura mega panapa kuti nhombo hausi uroi hausi uroi saka makairasa
asi inge kuti nhombo iyi yakanyara kubatsirai kunyaradza izvamuri kuda imimi kuti zviitike izvozvo bedzi kuti zvamuda kuti zvisaitike chii zvori kudaiwo chaizvo nemweya kuti zviitike umwe notaura kuti hazviitike nemushonga nedombo chii ndisingazivi hangu ipapo asi inini matorero andinozviita hausi mushonga kuti unganzi ayo munhu apumwa uroyi kana kuti apumwa chakashata because haurayi munhu kungoti zvito zvimatira baba kana mambobvunzwa zvemibvunzo yasi hamuna kudayira zvakanaka makaenderei kumba kwamai avo muchinotaudzana navo kana maigona kungopombodza izvozvo ndakazozvifunga mashure kuti alright ndiko kupuma womakaita akapuma ndokubata nemhosva yekupuma uroyi kuenda kuseri kwechuru abvuma kudhara kuti akapuma zvaakatopuma aipuma munhu uroyi kuti wandiroyi nenhombo dzawakanda saka tinokuti dare ramubata nemhosva anofanira kubvisa chii vari kurema yavo vanguva tinoda mombe akaachangamira ndinofunga kuti mombe anofanira kubvisa mombe iyoyo angobvisa mombe yakadaro sezvo ari kuzvibvumira iye pachezvake mambo chokwadi sezvawakaenda vachindoti aisa uroyi pamba pangu nedombo iro ndozvo zvinozadzisika kutoti uroyi anga atoona kuti mushonga saka kutopumha kutopumha kwacho kunokwana kuita munhu iyo uroyi wega wega chakamere inini kufunga maonero angu chokwadi akapuma munhu nekuti akaenda mba kwauri kuti yotore nhombo yani yako zakuda kuti nhombo yanga isinomera zvakadii asi kuti akaikuti haiurayi ndofungidzira kuti sevanhu ndichaemeni vanokavakudzana ngaabvise mbudzi 3 ape mai ava nemakosti avo kuno kudari kubvisa mbudzi makosti enyedare mari kosti enyedare ndikati zuva randakatanga kuuya pano ndakabvisa $50 yemasama nhasi uno ndabvisa $10 tikaenda kuchuru takanzi $40 plus mari yekufamba kwandaita kana tanzi tikuenda kuchuru ndokwandakanzi ayo pane bhasi ne10 yandabvisa nhasi imari netransport ndakafamba kudzoka $2 ndikati ni $3 ndakauya mazuva mairi $12 $6 3 kuuya 3 kudzokera handiri nhasi ndauya $1 ndodzokera $1 ndiri chikafu $1 sandokoti $2 $4 sani ketongoiti isusu vati 50 plus 10 $60 $60 $60 plus wopuhwa iwo mbudzi 3 nembudzi imwe chete inoya kudara nemakosti $60 nekuti hatingofambi vanhu tichingopumapuma vanhu ndine kuchemawo izvo nini ndine kuchemawo iri igore
ngenzara inini mhuri yangu izvezvi wekuchikoro warutodzingwa kumba kwacho hawana chekuuya saka handizivi kuti ndoitawo seishe hawana here handina kana zvipiwe inini mambo handigoni kuvapikisa inini zvipfuyo zvavainazvo kumba kwavo pamwe wakachengeteswa asi inini matauriro avo simba ravo rakanga rinodzina kuti vanozvigona kuzvimiririra right taakupa nguva yekuti unoripira tokupa pamwedzi wega wega unobvisa mbudzi imwe chete undoita maricho wotoziva kuti waakundoripira usakadaro dare richauya rotora zvinhu izvo zvokawanda saka tokupa mwedzi uno July kuti uendese mbudzi imwe chete wototanga undoita maricho nembudzi ne$10 mbudzi ne$10 mbudzi ne$10 uchitondoita maricho kuti kuti ubate muromo wako usangotaure zvese pese saka tanga kana asina kuuya kubhadhara mouya kudare dare roenda rondotora zvinhu baba pake ndaitokumbirawo ishe wangu ndaitokumbirawo vanopanya huku asina zvinhu waishere mambo mambo ndaitokumbirawo kuti inini chandinacho ndokungai huku 4 zvimwe zvese handina chimwe chandinacho ndotoshaya mari ndototi muriwo chaiwo kuti ndindotengese kuramba huku 4 idzodzo ondovapa kuripira mbudzi 1 dzemwedzi uno wotanga kusenza dzimwe dzacho dzasaka ishe wangu mwedzi uno ndakautaisa mambo mundoripe mhosva mambo wangu ndakatarisa mwaka uyu watiriwe kusvika muna November handiwani kana richo remagwere chairo ndirutoti dzimweni dzenguva ndirutomboendesa huni pane wawakidzani wangu wondipawo kuti nditotenge jewu hakuna kana chinhu kumba kwangu kana izvezvi tikati endei unotonyatsoona kuti hana kana nechinhu asi kutaura lero usina chinhu kutaura ndowanogona ishe wangu vanhu vane ndakagarisana navo ndimambo ishonye ndekuko mambo wangu patinoita kagarisana pacho iwo anenge ari tokutokunawo kuti utaura saka unodzimara wataura unodzimara wataura azone kutokonyera chii uri kuti hauna chii ameno ndakatozviti omani zvino ndogara sei inini ndanda kutofunga pfungwa yakuti inini rega ndibve hangu mune wamwe nditodi nditoende pangu ndega pacho ndopautondirwisa kuti unenge waona kuti pamwe kuda ndiri kuwakanganisira ndikakubva pane wamwe it means muromo wako nepfungwa dzako hadzisi right nekuti wega ndiwo unoda kutsauka kuna wamwe yeti vanhu vanotoda kugara vari pamwe chete but iwewe uri nhini inoda kubuda ndaifunga kuti nditori munhu kwaivana anotoda kubatsirwa ndinotomubatsirapana anotoda pfungwa dzevanhu vanotogara pamwe chete as a community that's why ichinzi community kunge vanhu vari chii pamwe chete ukaona munhu anozvitsaura 1 muroyi 2 ane marehwarehwa indururani 3 imbavha kuti tiri apa haidi kuti onekwe nevamwe vanhu muzviro zvairi kudii zimene chandakabirawo munhu aina handinangu une pamuromo chivangu ndaitokumbirawo saka chiona kuti mhosva iyo gore randiri kurarama inini rakatondiomera zvekuti kana kuti hukupo ndodzandinadzo ava wakauya uchida kubvunza kuti mari yefodya yauya inini chakatoitika ndechekuti
pana anototransporta foya mushameda anogara atouya munomarisa up every day but hawana kwanisa kutondobvunza kumba kwacho anga ari kwemukadzi wacho mhuri yacho ngeri asi hawana kutokwanisa kundobvunza funga kuti mai avo vanondiroya nainhau yegadheni ravauri kudii pamusoro wemambo iyo baba mari rutsiwa kwazvo nedare muri kuramba henyu muchitenderera kuda kupedzera vanhu nguva mari rutsirwa dai muri mumwe munhu matogamuchira nekuti mari rutsirwa kubva pamombe kuenda pambudzi idzi asi muda kuramba futi muchingokakawara kutotaridza unaradada wenyu aiwa handisi kuratidza chichiuri unarobvisa huku idzodzo 4 nhasi usarwa nembudzi 3 $60 mbudzi 3 idzodzo hatisi kubvisa 30 July sangobvisa mbudzi mamwe pega pega mbudzi ne10 mbudzi ne10 mbudzi ne10 mwedzi uno anenge atobvisa mambo ndinoionepi handina chinhu bainini kunze kuno kwakapisa kumborina chinhu bazvamuri kutoziva saka inini handisiuzwa mati fo yakandobhadharwa chikwereti bvunzai anonza nigiya ndiye akatotipa chikwereti handitomborina kana fo yacho kana mari yacho jaja kundiomesera ino asi handina kana chandinacho ndandakatokweretawo mafetirazi kuti ndirime pazvaramba ndotsvaga basa maricho maricho kwedu pari zvinezvi hakuna maricho wefoyo vachirutozvinesera nesi dza ine ndiri kutotsvaga kuti dai ndawana pekuwana ndakwanisa kuwana nesi chai unovaona nguva idzwa inini maricho ndotowana vanhu vakukwanira foyo ndo handinogona ekukwanira kusakura ndingangosakuro pano nepapo nendoda wotondosakura nemukadzi wako uyo munobatirana kusakura kuti mureize saka anditoti isusu kuna December wotanga kubvisa chi asi nhasi wotobvisa huku 4 dzekuti pambudzi imweyo kuna December wochitanga kumaricho yekusakura December January February wopedza kubhadhara mbudzi dzako okay nemari mambo wangu handizivi panyaya yemari apa inini mari iyi ndakatoregerawo kubhadharira mwana wechikoro ndikati ndiuye mundisunungurewo saka ndiyo ndakutokumbirawo hangu kuti zvimwe zvese izvi tingaiti asi mari huku wochitondotengesa because huku dzechibhoyi $8 handiti ukatengesa dziri 4 unoona chi ma32 wombovhara chikwereti then idzodzo chitanga $10 achibvisa mbudzi ne$10 mbudzi $10 kusvika apedza chikwereti chako December January February then anokontinya March over apedza manje mari yacho yese 4 months to pay because avanenge achimbudzi $10 mbudzi $10 mbudzi $10 osara $40 obva ngozvipedza saka chisimukai imweni Disgusting.